Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka zvakare munzvimbo yeMvurwi. Paya takakupai nhau yemwana akafukunurwa nevaroyi yebanga iya rakazoshayikwa muguva. Tikabvumirana tese naivo varoyi vakabuda pachena kuti ndivo vanga vaita mabasa akashata, mabasa erima. Tingati makilomita less than 9 kubva ipapo pane zvakaitika paya. Nhau ngoma ndiyo tauyawo zvakare. Uya mwana akashayika akange ararama zve3 months. Uyo mwana wanhasi uno atiri kutaura nezvake 2 months ndokubva ashayika, ndokubva vamuviga, asi mwana uyu akazowanikwa akunze. Ndo nhau yatiri kuda kukupai muzuva ranhasi. Ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tinzwe kuna baba vemusha, tinzwe kune vavakidzani, tinzwewo zvakare kuna mama kuti zvakafamba sei. Salangu nonzi Michael Vole. Ndogara muno mukabridge juli mukaparasa. Ndakaiga mwana wangu muna Machi, holiday Machi ngiri pachiwe. What Machi? Ndakaiga mwana wangu muna Machi. Zvamuiga vatagara. Vatazogara. Mwedzi wapera iwowo. Vatazonzwa kuti mwana aita si mwana ndakazongoudziwawo sabhundi yakatozouya achitotaura kuti pane mwana aonekawo, asi mwana wako here. Ndikati mwana wangu. Akati ende takaona. Ndati shuwa ndiye mwana wangu. Akati saka zvakatondinetsa kusvikana nhasi uno chiri kunetsekana nazvo kuti chirudzi mwana takamiga kare muna Machi kana onekawo ozooneka manje so pane 7 months. Anga asina kuora here? Makaona mwiri wese kuti miri ningoripo maziso ndinenge akangobolewa. Miri ningotoripo chinyi ninge uripo nemakumbo ninge zviripo zvose, asi maziso ndinenge akangobolewa maziso. Ndiyo chakangoona akangobolewa zivo, asi zivo dzati anenge right ningasita tomboshata bvudzi ninge itowa iripo mushimusha. Saka tongomona takati kumanje zvakatongotinetsa nhasi chingonetsawo, asi kana kurara asi kutomborara nechitiko ichochi chakangoitika ichochi. Nhasi chiringochema kuti chirudzi mwana takamuiga muna Machi ozooneka. Mwedzi wapera uyu mwana atokwanisa 7 months, autingatopinda mu8 months. Saka tingati imimi muchifungira henyu, tingati chii chinogona kunge chakaitika kumwana? Varoyi here? Imbwa here? Chii chingave chakatora nzvimbo? Nikuti ndingati imbwa, ndikuona ngati varoyi. Si imbwa dzidzi. Kuti imbwa yaitojaka. Tayakatojaka inda imbwa kana gawa. Inogona kungoti vakangona kunze chibva changotakwa chibva chachi, asi manje
Asi makazomboedzawo here kufamba kuti munzwe kuti chii chinogona kunge chakaitika? Ya kufamba ndichiri kufamba. Kufamba ndichiri kufamba. Kufamba ndichiri kufamba. Sendapedza kufamba. Ndichiri kufambira nyaya dzachidzozi mumaprofita ndichinzwa kuti ko zvakafamba sei chitiko chakadaro. Asi sofa manzwawo kuti chii? Kufamba kwanzi kuita ndingonzwa kuti isimbwa yakadaro vakatora varoi ndivo wakaita chitiko ichochi. Imbwa tairimbwa yakata se chayakatocha. Saka imini sinei musazvishungudze musazvifunge zvakawanda. Imimi aiwa vatarambe chingofamba. Mwari ndianisa sei vanoziva hakusi kuda kwenyu, asi mimi makatomiga mwana kudhara akatozongonikawo hey. Asi ngatimboti varoi sekufungira kwamuri kuita. Kana vari varoi ava nditi takutaura 8 months mwana ashaika, havasi vangadai vakatopedza here kumudya? Singazivi baba. Kana kuti mwana anogona kunga anga achitoshandiswa sechikwamo? Ipapo ndipo tingatonzi ndizvose chaizvo ndibona ninge aitoshandisiwa chingoti pamwe akazotadzira kumudya akatibvisa takatese takamudzorere futi ikonda pa 8 months taakatora mwana kuti taapasitakana mwana ndaangazooneka mwana alipo kwa. Asi pakaonekwa padyo here neguva rake? Padhuze panapa neapa akazongopera kuzomudzorera muguva mumwe, asi padhuze nepadhuze paneka distance panapa neapo akazomusurumisa apo pane murume akagarapo. Zvokuti tingangotaura 4-5 meters. 5 meters ndizvozvo. Saka nhau yacho inonetsa kudzosa. Ko pamakatarisa guva racho pairatidza kuti pakafukunurwa here? Pakatoratidza kuti pakafukunuriwa. Nepakatofukunuriwa. Asi mapatsi ese muiri anga aripo kunze kwemaziso chete aka ndamwanenge akarara singazivi kuti bata wakazone masauhira kuti akazone atazomuvhura zvedi anenge akangoputidzwa kumiga kati akangomita ndoku kumuona kati akamuita maputidzo anenge akangoitiwawo yayo. Saka angomusumudzawo akadai, asi maziso ndatakangoona akaita se angoborwa asi kose uripo kose angomusumudzawo akangodai pachase ndizvo zvakangoona kuti azomuvhura kuti aone kuti pane kwakashotera anokwanisa kuvhura izvozvo. Asi angokwanisa kungoona kuti angoona maziso akangoborewa che. Anga akura sei? Ninga kuti manyira 2 months. Ndonzi Lawrence Gotora, ndobva nepadhawe, ndipo pane plot yangu. Ava nditsano nditezvara. Inyaya ndakangonzwawo kuti ndo zvaitika kupi kunoko, kukaparasa kunoko. Ndikokuya ndakazouyawo ndichiona utsano wangu kuti tsano zvakamira sei. Ndobva nditsanangura kuti no tikazoona mwana ari kunze. Ndikati chirudzii chakaitika ipapo. Ndobva vanditsanangurira kuti aiwa mwana 7 months taviga, akuzowanika 8 months tapinda mwedzi wechi 8. Zvakandishungurudzawo. Ndingana zvakawanda ndizvo anokwanisa kunditaurewo. Asi kufunga kwenyu imimi chii chinogona kunge chakatora nzvimbo? Dai kunzi iri imbwa yaidya mwana, haisi imbwa yakamboti tingati ikafukunure. Pane chivanhu chiripo chakaitika. Ndio mafungiro yangu inini, mafambiro akuti tsano wangu ava nizvo ndikuonawo inini zvimwe chete.
asi tsano yenyu vanogona kunge vaine zvimwe zvavari kubata zvavasiri kutiudzawo handiti ndisingazive asi handingati tsano wangu ari kubata asi ishoko remwana iri rikabata munhu wese muno munharaunda pasina sabhuku ndivunga hapana chinhu chaizikana mwana agona kuramba achingotambiwa bhora pasina sabhuku sure kusvika sabhuku anzwe information kuti pane mwana ari apa kuti asvike pamusha unowu vaone tsana wangu ava avhore marwadzo taura kuno mwana dai achitambura ari kunze izvozvi dai iri imbwa ka dai katakura tasingaone mwana ndatenda zvangu ini nonzi Ruth ndaigara kuBred Juli ndikangonzwa kuti hemuonei mwana wenyu afukurwa cheti apedza makazoenda ndida munyasotitsanangura pamakaenda chicha makazoona zvikazofamba sei inini kuenda handina ndakabatikana ndobvira ndaenda saka nyaya iyi makaendesa kwamambo here kandi makazongofushira pakare ndisikaziva inini vakazoenda arume wangu ndovakaenda inini ndikati handidzuke futi kumalinda kana kuona handina handina kuona ndati handidzuke kuona zvinhu zvakadaro inini ndakawiga ndakapedza ndizodzoka futi kumalinda asi sekufunga kwenyu chii chinogona kunge chakaitika kumwana ndisingaziwe ndiri mudiki handizivawo kuti chii asati ndambozviona mane makore mangani izvo inini ndino 87 muri wa 87 allright but kufungidzira kwenyuwo kuti chii chinogona kunge chakaitika kumwana wangu munofungidzira kuti chii handiziva kuti ndingafungidzire kuti chii sekuti handisati ndazvionawo handisati ndazviona mheno munharaunda macho kuti chii no maita basa but pakafa mwana chii chakamuuraya mwana akangotanga kukosora so abva tanga kuita mabayo 3 days ndibva ndaenda kuchipatara kuMvurwi abva shaika hapana vanhu vamakambe matukana nawo zvokuti aiwa ndinobvira ndatukana neniwani ndikatobatikana angoda 3 days chete achigomera usiku masikati ndabva ndaenda naye kuchipatara abva shaika kuchipatara ndabva tadzoka kuchipatara kutukana nemunhu handina amuri yezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai ndo zviri kuitika munyika yababa nyika yedu yezimbabwe unenge wati waviga mudikani wako mangwana wonzwa kuti aiwa awanikwa ari kunze kwerinda manzwa mama vangu vachitadza kutaura nekubatikana kwavakaita nechitiko ichocho vakati aiwa ina handakana kutozombokwanisa kunosvika ikoko ndakati wangu ndaviga ndonauya tanga tinayo muzuva ranhasi ngatisanganeika mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva ama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. No.